Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare ipo pano paZim News update apo patinoda kupa first hand update anonga ari kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mazuva ano takati upgrade ndiri kuya ndakati cover updates akawanda pasame video kuti musazorasikiwe nezvimwe zvezvinhu zvina zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. So tine update yekudemolishwa kwedzimba, tine update yaGeneral Rugeje warada kuti ambassador wada kuti ambassador kuMozambique. Tine update yeMinistry of Transport vari kuramba vachitaura kuti that bridge rekubechinafu rasave riya riri kunzi aiwa riri kutoshanda zvakanaka bhoza wabuditsa press vati mashoko ari kutenderera ndenhema. Tine update tichakunzwisai ari kuopoza kuZambia achitaura achideclare kuti ndatohwina mhuri yeZimbabwe apo patiri kuona maelection ekuZambia akambonzi haafani results achabuda ndofunga nhasi because akajambirwa nezuro. So tiri kuona panapa mhuri yeZimbabwe nhauwa huru yatauya nayo pano ndeya retired General Rugeje, sezvo zvetinoziva kuti retired General Rugeje ndo mamwe retired sort of like magenerals vakadzidza mhuri yeZimbabwe vane madiploma. So tiri kuona panapa retired Rugeje vanga vakanzi vaende kunonzi kuiko kuMozambique vange vachireplace vaVictor Matemadanda vakafa chinhambo chapfuura icho. But tiri kuona kuti General Rugeje vakagara meeting naVice President Constantino Chiwenga vachitaura kuti no, isusu hatingaendeswe kure, sort of like varada kusara vachikuite kanyama munombozi. Tiri kuona kuti wese wale aligned na Vice President Constantino Chiwenga vari kuendeswa kunyika dziri kure. Vamwe vacho ndo vari kuassassinatwa, vamwe vacho ndo vari kuendeswa kuma ministries asina power, sort of like Sanyatwe, because tiri kuona kuti Sanyatwe ialai yapera Vice President Constantino Chiwenga, because tiri kuona kuti zvakanyasa kuratidza kuti vanhu ava vari bondi. Takaona magenerals especially ana Sanyatwe vanga vari kuwana Rugeje vanga vari kuwana Vice President vanga vari kuHonde Valley kwavakagara meeting zvisina kufadza President Emerson Mnangagwa. Havana kufara nazvo because vananga vada kunyasa kuziva kuti zvese zviri kuitika chii chiri kumboitika uye chii chiri kutora nzvimbo mhuri yeZimbabwe. So tiri kuona panapa ndo mamira zvakaita. Tichipinda munhaurwa dzekudemolishwa kwedzimba, tiri kuona vamwe vanhu vaito sort of like kutanga vachatofa nezuro. Dzimba dziri kudemolishwa nekanzuru. Chinova chiri cho chiratidzo takambozotaura panapa kuti pane mamwe maorganization oro mabandiko anoshanda ari against bato reZANU-PF, zvekungoti vanhu vangoti bato reZANU-PF rakaipa chete, because takada kutarisa kanzuru nezimura mhuri yeZimbabwe sort of like zvimwe zvinongobuda so zvisina kana direction, zvisina kana kwazvakananga. So tiri kuona panapa pakanyorwa kunzi new found that dozen of residents including some council workers had bought land from the council and followed the required procedures. Council approved the allocation and servicing of the land. 2019 resident had also paid the deposit and completed the requirement payments. Allocation letter were later signed by the director of housing and some beneficiaries signing formal agreements of sale with the city of Harare. Despite having the required document, several housing were demolished today by the Harare City Council and were labeled illegal structures. The demolition have left residents shocked and angry, with some calling for government intervention. The matter could also create legal problems for the council amid claim that it may have acted against a court order. Issues has renewed concern about council taking money from residents for land and later declaring their housing illegal. Tiri kuona panapa mhuri yeZimbabwe ndo mashoko ari kutaura kunzi kanzuru inopa vanhu mastands yoapprova, yotora mari, yoita send everything, yototaura kuti tirakuisa masuwa and everything after 5 years. Tiri kuona vanhu vavaka mastructures, because pane mamwe mastructures mhuri yeZimbabwe anorwadza zvisikaite aidemolishwa ipapo, aipwanywa ipapo mhuri yeZimbabwe. So tichipinda munhauwa
bechinafu tiri kuona kuti bechinafu rakakreka mhuri yezimbabwe zvisiri mbori zvekumboti bhozi vari kutogara ikoko panotooneka hapana kana chitsotsi but tiri kuona kuti minista pane mashoko ari kutendera padandemutande akasiyana-siyana public statement, minister of transport and infrastructure development public statement, image calculating on alleged critical on bechinafu vari kunyora panapa vakanyora chipress chihombe vachitaura kuti manyepo zvinhu zvese zviri kuitika izvo. So tiri kuona panapa kanyora kunzi the ministry of transport and infrastructure development dismissed a circulating photo claiming to show a crack of bechinafu bridge, saying the image was taken elsewhere Bechinafu bridge. So tiri kuona panapa the ministry said difference in the bridges suspension system, steel structures and road layout show that the photo is not a Bechinafu bridge. I assured the public that the bridge remains safe to us under current traffic control and regularly inspected and maintained. Tiri kuona mhuri yezimbabwe vanhu vacho the ministry of transport and infrastructure development vari kutoita zvekufungidzira hapana munhu akatombosvika pasipoti kumbotarisa kuti zvakamira sei, boza toti tichitarisa bridge iri zvakasiyana and so forth zvakazodini chii chimwe, but hapana kana munhu akamboita kana kuti chido chekutombosvika apa kana kumbotumawo kana kuti munhu ari kwamutaro kuposikana kuine ministry of what maorganization eministry of transport ekwana mutaro ukoko at least akangomhanyawo kungotarisa kungonoti zvinhu zvakamira sei zvinogona kumeka sense mhuri yezimbabwe. Tiri kuona kuti zvinhu hazvina kutombomira zvakanaka, zvinhu zviri kubhoila mhuri yezimbabwe. So takuti tiende kune mamwe maupdates tinawo pano zvimwe zvezvinhu zviri kuitika kuzambia, tinge tichikuratidzai kuti chii chiri kunyatsa kumboitika kuzambia pari zvino. Rekedzai tidai so because tiri kuona kuti akainde ichirema, vamwe vanhu vari kuti vari kuriga, vamwe vanhu vari kuti vari kuita sei, hapari kubuda mashoko akasiyana-siyana. Tiri kuona panapa this is not a Bechinafu, ndo mashoko mamwe ari kutaurwa. So tiri kuona panapa ZANU PF iri kutaura kuti African politics hadzidi dzungu, marked ballot papers have been stolen in Zambia, munhu wenyu aba mapepa iwawo ariga akainde ichilema. Tiri kuona akainde ichilema ndi ainetsana neZANU PF mazuva amuchiti mariga ma-election wo ekuno kuafrica hadi sort of like that democracy anotoda kudictator, because democracy hapana kana chainobudisa. Ndosaka muri kuona america cheche yakatoona kuti aregedzei tidzosere Trump chechewo, vanhu vane chidictator checheche ndo vanhu vari kutodiwa especially pakurula kwemazuva ano. Electoral Commission of Zambia ECZ has suspended vote counting and the announcement of election results nationwide, citing violence targeting election officials and in some instances that theft of marked ballot papers. Tiri kuona vakambosuspenda kuverenga kwemauyu nezuro mhuri yezimbabwe nepamusaka pekutoti zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka, ndiwo akainde ichilema. Tira kuti tinzwe sort of like vanoopposa kunyika yezambia vachideclare kuti ndahwina, sezvakangoita vaNelson Chamisa mazuva aya vachitaura sort of like pakabuda vachitaura video maelection maresults asati abuda vachiti vanhu farai, vanhu ndahwina, vanhu chichi chimwe. Kana wakaona video racho kuna vakariona. So tira kuti tike tichinzwa mukuru weopposition ari kudeclare kuti ndahwina, akainde ichilema vari kuda kubirira uko akainde ichilema uri kutoti uyu wacho uyu ari ndio ari kutokonzeresa violence munyika, ari kutokonzeresa violence munyika isikatomboite. Rekedzai tiwanzwa vachitaura, rekedzai tidai so. The pattern of report and compiled through our parallel voter tabulation (PVT), based on information transmitted to us from polling stations and total centers across the country. Our tabulation indicates that we have won this election. We have won this election both at presidential level and majority seats in parliament. We therefore view the continued delay in the transparent announcement and verification of presidential results with grave concern. The pattern of reports reaching us raises legitimate fears that this delay could create an opportunity for interference with or manipulation of the results. We call for the immediate publication of the results in accordance with the law and for all stakeholders to be given access to the relevant electoral records so that the will of the Zambian people can be independently verified. We have received deeply troubling reports from several parts of the country
which require urgent explanation by the Electoral Commission of Zambia and relevant authorities. In Mufurila, for example, we have received reports that members of the military have taken control of certain totaling centers and that Gen 20 forms are allegedly being removed. These reports must be addressed immediately. Electoral materials are not the property of any political party, government officials or security institutions. Muri yeZimbabwe ndofunga tiri kunzwa ndiwo vari kupikisa wa Brian Mandubule ndo vari kupikisa kubato ravo kunyika yeZambia vakangofananawo nana Nelson Chamisa ana DA Julius Malema sort of like yekuma Mozambique uya ndokanga zita rake muri yeZimbabwe na Duma Boko ndo mamirira zvakaita so ndokutendeni kutira kumamakaita pano